Kugarika tange namushuwa zvinondazogarika manje. I've got an idea. You know, an idea is money. Ndiroda kutanga company, music company. Kana nchinge ndaitanga ndichaemploya vanhu. It becomes a form of employment. One, vanhu vanenge vachigadzira maposters, vanhu vanezenge vachiridza muband mangu, madrive anezenge achitakura vanhu veband, vanhu vanezenge vachiita zvekuorganiza mashows, vatingativo mamanagers anezenge achindishandira. Ndazoita mari rwendo runo. Ende vanhu vachabenefita ipapo, vanhu vanoita real estate, ndichazenge ndichitenga dzimba. Vanhu vane macastles, ndichazenge ndichiita shop around, ndichitenga mota dzakanaka dzepamusoro. Zvinondazogarika manje. Ndakuzotamba golf nevanhu pamusoro. Shamwari dzichachinja. Iwe eZimbabwe iri kuzobenefita futi nokuti ndenda kuita mashows kunze kwenyika, ndichienda ndichinoridza ndiri ambassador weZimbabwe. I am encouraged. Macheso akaridza album rake latest, zvikanzi izvo kune launch. Palaunch ipapo pakatengwa CD 1 chete, 1 rakatengwa $5,000. Imagine 1 CD. Kukuzoti mamwe akatengwawo musi wavakaburitsa album iroro $250,000. Ngatiti 1 raingotengwa $2 chete, kana kuti $1 zvayo chete. Yakawanda zvokuwanda zviyezve. Uri kuona kuti paita mari kapa, paita mari. Zvinodambudziko raminaro hama dzangu ndiri kuti ndikakukumbirai mari ndikandoda kuti ndiite project hamundipe. Asi ndikangonzi ndafa, kange ndikafira kuno kuUK, munobva mamhanya kuungana nekukasika kuti muronge kuti tonomuviga kupi kuZimbabwe, imari yese ukada kuiunganidza mari yakawanda zvokuwanda zviya zvokuti yakatopfuura pamwe yeproject yandoda kuita. Asi hamumhanye. Chamunomhanyirira kana nchinge ndafa kuunganidza mari iyo nchingoti kwete kuti munoda kundibatsira kana kuti ndiafford a decent burial, but nyaya inenge ingoripo ndekuti munoziva kuti kana ndikafa ndokunohwirai. Ndochete nyaya yenyu iritopa. Ndiri kukumbirai mari kuti ndipei mari ndiite project yangu yekuti ndiite music company. Hamudi. Right, regai ndikuudzei zviri panapa. Mari yacho yamunoda kuzondiviga nayo iyoyo, don't worry, ndipei kunoku. Inini ndichazotsvaga mari yekuti ndizvivige ndega nokuti ndinenge ndanayo nokuti ndida kuita mari nemusic zvisingaite. Right. Ndiri kuda mari iyoyo kuti ndigotsvaga vanhu vanoita marehearsals neni. Ndapedza kudaro ndigozonobhadhara studio yekuti ndirekodhe music. Ndarekodha music yachona iyoyo ndozoita launch, ndozogadzirisa musical video. Pakadi yapo pakaipa. Chimira unzwe manje. Palaunch chinenge chichiitika nchekuti album rangu richatengwa 10,000 paauction ichaitwa pafirst CD, $10,000. Kokuzoti maCDs achatengwa 300,000 achatengwa palaunch. Iwe kaiwe ma1 ende palaunch tichibhadharidza ndichaita mari kana haikona kutaura iwe. Saka chimwe chiri kudiwa ndechekuti mari yachona iyoyo kana ichinge yauya iyoyo ndichatora imwe yachona ndonobhadhara kuhotel, 5-star hotel for 7 days. 6 days ndinge ndichinyora masongs. Rechi7 ndozozorora. Ndakanzwa vana Macheso, vana Japreza, vana Maisulumani vachitaura kuti ana Sulu ava uri kuona vanotorota. Vanhu vese vanoita zvemusic vanoita zvekurota. Zvinochinzwa kwamanje. Ini ndiri kushanda heavy kushift uku haikona kutaura. Ndinouya kumba ndakaneta zvokuneta zviyazvi. Zvino kuti inini ndigone kurara mumba ndigomuka zviri kuramba, nditori nematsikirira ekuneta. Saka ndoda kunobhuka muhotel. Kana ndabhuka muhotel chinzwa zvinenge zvichiitika pa6 days ndee ndichirota masongs paevery day, one song pazuva for 6 days. Ndonyora 6 songs dzangu. Chinenge chiitika muhotel ndechekuti ndinowana nguva yekurara. Kana ndarara ndorota, kana ndarota ndobva ndareleasa kaalbum. Ndochite zvekunditadzisa izvozvo. Saka zvatakuita ndezvekuti imimi chiisai mari muaccount mangu. Kana muchinge maisa mari muaccount mangu, ini ndobva ndaita zvese zvandataura izvi. Mafans angu, imimi manzwa nyaya iri panapa. Hakuna muimbi anoimba achiti hanzi ndiri kuda kuti ndinakirwe inini, asi anoimba achiti iye ndiri kuda kuti mafans angu anakirwe.
ndiri kuitira imimi, you have to support me pacause yandiinayo iyi. Ini chandiri kuzana chokuti ndichanyora masongs akanaka nokuti ndichaita 6 days ndiri muhotel ndichirota. Ndiani angatadza kurota masongs anoita mahit songs kana achigara muhotel 6 days, reach 7 ndozoresta. Ndenda mari inonzi mari yeya. Yewe yakugarikatekerawo.